Muri yeZimbabwe aiwa Ostallos Siziba nevamwe vake vari kupembera muzara nhasi vachiti aiwa kesi yatazoihwina nekuti tatagara tiri ngori innocent tatisimbori guilty. Muri yeZimbabwe kunyange zvavo vamwe vakatsamwa vamwe vakafuta nekuda kwechitiko ichi. Tinoziva kuti vaitenderedzewa kubva gore rapera vachidzikiswa nekukwidziwa chimwe makoti. Muri yeZimbabwe ava vazohwina. Sarapinda munhau dzapinda muzara nhasi ndokudzemba subscribe like utina on the bell icon. Tinombochana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live. Noti Ostallos Siziba anouya paXN paikonyera chiti finally acquitted. They have been declared and acquitted by the Bulawayo Magistrate Court on charges of tearing down posters of the regime-sponsored candidate. Since the sham elections of the August 2023, we have been dragged in and out of the courts on bogus charges. We send our gratitude to fellow citizens who have continued to stand up with us in the collective fight for freedom. We march on until victory. Ndo mashoko anoyatakwa naOstallos Siziba chiti aiwa takaoneswa ndondo tikaoneswa nhamo nemacharges asingaiti ingokwidzwa nokudzikisa asi muzara nhasi finally tazohwina kesi yedu. Saka muri yeZimbabwe chibotiudzai munoti kudii pamusoro aiwa paOstallos Siziba chiti tazohwina kesi. Pine comment section wedu mutudze munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Musakana kusubscribe kulike notina on the bell icon. Tinombochana maupdates anokupa pano paZVAITWA News Live.